Ini ndiri musikana ane 33 years. I have never been married. Ndauyawo pano nesecret yemhuri. Nyaya yangu yakadai. Ini ndiri mwana wapasta. Baba vangu ndimufundisi vesangano hombe chaizvo, kwete zvishomo. Ndiri mwana akakura achirerwa muchechi. Family yedu yese uye tichidzidziswa shoko raMwari. Ndakadzidza ndikapedza ndikapasa ndikaenda kuuniversity ndikagraduata. But kubva zvandakagraduata handisati ndambopindawo basa ndikashanda. Ndingori munhu anorarama nekuchengetwa nevabereki. I have tried so hard kuti ndiwanewo basa, but zviri kuramba. Uye zvese nemarriage yacho zviri kuramba. Ndikambogarawo pasi nemaparents angu kuti timbotaurawo nezveupenyu hwangu. Usina kumira mushe. Vanongoti wait for God's time, vobva vatonyarara havo. Saka this year muna March ndakazoita umwe musikana wandakangotangawo kuwirirana naye aitengesa mune imwe shop pamashops ekulocation kwatinogara. Musikana uyu anopinda chechi yechipostori. Saka mukutaura medu ndakabva ndangomuudzawo problem yangu. Achibva ati ndimboedza kuya kuchechi kwavo, zvimwe ndaizowanawo help. Asi vabereki vangu vaisada kunzwa zvemunhu anoenda kune imwe chechi, ingava Pentecostal or Apostle, vaisada. As long isiri chechi yavo vaisada kuzvinzwa. Ndakangoti zano nderipi ndobva ndanzvenga ndokuenda zvangu kumasowe nemusikana uya. Ndakati ndichisvika vamwe madzibaba vakabva vati, madzimai imi musati magara pasi, uyai kunotendererai muchinjikwa uyu katatu. Ndakaita sekudaro. Vakabva vadedza vamwe madzimai ndokuuya pandaive ndiri. Madzimai vaya ndokutanga kunamata vachichema, vachitunga pasi nemusoro. Ndokundihuka ndobva vatanga kutaura. Veduwe zvandakanzwa ipapo zvaityisa. Madzimai ava vakatanga kutaura vachiti, ambomuunza kuno ndiani iyeye akangwarisa. Uyu mwanasikana uyu paari ndo pane hupfumi hwangu, ndiye chikwambo chemumusha mangu. Uye ndiye anoita kuti sangano rangu rirambe rakamira. Saka imi zvamakuita izvi makuda kundifumura here? Uye imi zvamakuda kumusunungura. Mweye vanhu vandakauraya kuti chechi yangu imire ichagara panaani. Mhepo iya yakatanga kubvunzwa kuti saka vanhu vawakauraya wakavauraya sei, ukavaiti sei? Ndokubva yati, vanhu vandakauraya i4, vanhu ava ndaiita vekuvhiya ndichitora mwoyo yavo, iyo yandakacherera pamakona efoundation yechechi yangu, kuti chechi yangu iwande vanhu, uye isatsakatika. Upenyu hwaifanirwa kuraramwa nevanhu ivavo ndouchararama chechi yangu, ndichiwana mari uye nekuita minana nembiri muchechi imomo. Mhepo iya yakaenderera mberi ichiti, mwana uyo haafaniri kushanda o kuroorwa o kuzvara kuita mwana zvako, nekuti basa raari kuita already hombe. Pandakanzwa izvi ndakavhunduka. Madzimai vaya vakati vachipedza kuhuka mhepo iya, madzibaba ndokunditi endai kumabhegi munotarisa foni yenyu. Ndakabva ndasumudza ndokuenda ndakawana ine 18 missed calls from my mother. I called her back and she asked me kuti uri kupi, dzoka kuno izvezvi. Baba vako havasi kuita mushe, vangodona ndokukolapsa. I went back pakirawa ndokunoudza madzibaba, and he said vanoita bhoo. He collapsed kwavari ikoko because mweya wavo wanga uri pano. Ndo vanga vakagara pana madzimai vachitaura zvese zvavakakuita pauri. Ndakabva ndanzi chidzokera hako unogara pasi. Chechi yakaitwa ndokupera, ndikashandirwa nevaprofita vakawanda nekuimbirwa mavhesi, nekuti vaiti vakasatodaro hondo iri mberi ndaisanoikunda. Ndakapiwa muteuro ndokudzokera hangu kumba. Ndakawana mama nadhedhi vari pagedhi vakaratidza kutsamwa chaiko, kwete zvishoma. Ndakavamhoresa havana kupindura. Ndakabva ndapinda hangu mumba ndokusvikogeza ndokurara. Saka ndakanga ndapiwa munamato wokukusha mumba kana ndakurara. Ndakaita sekudaro ndokurara. Mangwana tichimuka yange iri Sunday. We prepared ndokuenda kuchechi kwedu as usual. Takaenda hedu because the pastor's family tisu taitanga kusvika kuchechi tofanonamata hedu vanhu vachiuya. When we got to church, takaona muchechi muchioneka ropa from all corners. Everyone was shocked, but mama na daddy just kept calm. Ndobva daddy vangoti, kiyai chechi tidzokere kumba. Ndobva vafonera umwe elder kuti audze vanhu mumagrupu kuti chechi hakuchina. Topinda chechi next Sunday. Wave musi weMonday daddy ndokuti vaita an emergency trip to Nigeria. Ndokubva vaenda kuye neFriday vavatodzoka. Sunday tichizoenda kuchechi everything zvava normal. And nobody knew about anything. Kusara kwemhuri yedu chete. But ini manje kuti ndichiudza vamwe zvandakaudzwa kumasowe about our parents, ndiri kutya, and I know they won't believe me because my parents
wakavatarisa ungambovafungiri zvese izvozvo. Uyezve another thing chaita ndinyore pano, ndiri kuda kunzwawo miono yevamwe kuti dhedhi zvavakaenda kuNigeria after taona mashura muchechi inova inonzi yakavakwa neMoyo Yevanhu, izvo zvakafumuka ndaenda kumasowe. Dhedhi havasi vakatonosimbisa here zvinhu zvavo, because chachinja so far mulife mangu hapana. Please help me vanhu vaMwari, ndoitawo sei nenyaya yemhuri yedu iyi, uye ini ndindega ndiri kutambudzika, vamwe vese vari right zvavo.